Bongsho Geza amuziwa kuti is an expelled Central Committee member weZANU-PF obuda achitaura zvakare achiti it is no time for action Zimbabwe azvipere mushe. Bongsho Geza ari kuita nemafireworks ende maevents ari kutranspire aiwa muHarare the ruling party ZANU-PF panguva ino ari kunyatsoratidza kuti the situation is very tense. Akumborina zvinhu zvakachipa panguva ino, zvinhu hazvisina kumira zvakanaka. Sanapinda mashoko atiri kuona kuti in update yakaitwa last night naBongsho Geza arikuratidza kuti aiwa ane maspecific individuals vaari kuda kuataka achiratidza kuti aiwa these guys they must resign. Aiwa vari around emasondamzo Mnangagwa tiri kuvasubscribe like kuti wambabela kuti mina muBBC Zimbabwe mudanyora achiti boom. Comrade Bongsho Geza called on all Zimbabweans from all corners of the country to come out on the M31 and remove ED. While you are waiting for M31, us, we are starting from tonight, hunting down criminals around ED Geza. Today, Geza came with a list of more than 20 people who are working together with ED in looting the country. However, those are the people he said they are starting to hunt from now. Chivayo, Scott Sakupwanya, Mangudya, Mututinuve, Chinomona, Muchangwa, Auxilia Mnangagwa, Gomatanga, Tagwirei, Kazembe, Ziyambi, Matuke, Garwe, Mavetea, Machakairi, Paradza. The list is long. Geza encourages Zimbabweans to buy data so that they will see what they are starting to do from today. Tomashkwatoko na Bongsho Geza. If you missed the list, tichangoshowa the list for the end of this video. Panapa Bongsho Geza arutaura mashoko achiti aiwa kubva now. Yes, imimi you are waiting for the month end 31 for my protest, but kubva now tautanga kutohanda vanhu ivavo kuti by 31 vari kufanira kunge aiwa vafaiwa vanhu ivavo vari around mutungamiri wenyika vari kuonwa kunzi ndo vari kufanira mastate funds kuti almost 70% aiwa yemafunds enyika ndo vari kumatora vachinoita kuti nyika yose masectors ese aiwa ave broke and the state of the economy panguva ino aiwa ive in a dilapidated stage. Mashoko anobuda chitogwa panapa naBongsho Geza tiri kuona kuti zvatatosvika pamaprotest ari kumusi waMarch 31 tiona zvimwe zviri kuitika naodzana General Sanyatwe nemapolitburo meeting akaitiwa nezuro munyatsokuona kuti even naGeneral Chiwenga havachatodi, vari kutoziva kuti situation yatense havachatolareti. Toti vasubscribe like kuti wambebela icon.